Vedari tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Rekedzai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatsirai. Pane imwe message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Message iyi yakamira sekudai so: hanzi makadii zvenyu mukoma Nashi, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavigawo chitupa changu. Inini mukoma, nyaya yangu yakamira sekudai so: ndikudawo kutaurawo zvakaitika kwandiri kuzosvikawo ndichizobatwa nechirwere cheshuramatongo. Inini ndainge ndigere kumusha, saka ndakazoti ndawana mukoma ndigereko kumusha ikoko, ndipo pandakabva ndazoona kuti upenyu wainge usisina kundimirira zvakanaka. Ndikabva ndazofungawo zano rekuti ndinge ndichizouyawo kudhorobha ndokubva ndazotaura navatete vangu avo vainge vagere mudhorobha. Ndakati ndataura navo vatete vangu ava vainge vagere mudhorobha, then ivo vakabva vazoti it was fine, ndaikwanisa kuti ndinge ndichiuyawo mudhorobha ndobva ndazotanga kugara navo. So mukoma, ndakazoti ndava kugara navo vatete vangu ava ndipo pandakabva ndazowanawo basa, but ndakatanga ndambotambura mbichana. Panguva iyo yandakazowana basa, pamba apa painge pachigara vatete vangu painge paine maloja akawandisisa. Ndonguva iya kusati kwaitika murambatsvina, kwainge kwava nedzimba dzakawandisisa. Munhu aikwanisa kuvaka zvimatangwena zvakawandisisa pamba pake, vanhu vachitirawo kuti vange vachikwanisawo kuwanawo chinovararamisa, especially malandlords. Vanhu vazhinji vainge vava kungovaka dzimba vasingaiti maplan at all. Saka ndo zvainge zvakaitawo pamba pavatete vangu. Painge paine zvidzimba zvainge zvichinzi zvimabagdad zvainge zvakawanda. Zvadaro mukoma Nashi, inini ndipo pandakabva ndazotanga kuwirirana neumwe mukadzi. Mukadzi uyu ainge aine hama yakewo yainge ichiloja pamba pavatete vangu, asi iye ainge achigara nemurume wake, asi vaingogara in the same street, asi vaigara kuzasi kwestreet. Zvino takazoti tatanga kuwirirana kudaro mukoma, taikwanisa kuti zviya kana vakaona maNigerian movies, munhu aifarira kuona maNigerian movies, vaikwanisa kuona maNigerian movies ivo navatete vangu nevamwewo vakadziwo. Vosvika kana kuma 1 AM vachiona mamovies. Nguva zhinji iye ndiye aizosara achiona mamovies aya. Apa inini ndainge ndisinawo pekuti ndingakwanisa kuwana pekurara, expect for mudining imomo. Saka ndaingotiwo kana ndabatwa nehope ndobva ndawaridza chijira changu ndobva ndazongorara zvangu, ivo vari busy vachiona mamovies avo. Saka iye aizosara nguva zhinji nekuti murume wake mukadzi uyu ainge asingagari munharaunda imomo nguva zhinji, munhu wekuti aingofamba achingotsvaka-tsvakawo zvimapendauko zvekuti zvinokwanisa kumuraramisa. Saka zvaizoitika ndezvekuti mukadzi uyu aiti kana azosara ari oga achiona mamovies, ndaizotanga kunzwa kuti aizopinza gumbo rake mugumbeze mangu obva atanga kunditsika-tsika. Ainditsika-tsika pasikarudzi yangu kusvika ndamuka. Aizoti paya kana ndamuka obva angotanga kungozevezera achiti kondiperekedze. Iniwo mukoma ndaibva ndazomuperekedza, sezvo ndainge ndichiwirirana naye. Ndaimuperekedza kuma 1 AM ikoko kana kuti kuma 2 AM. Ndaizoti kana ndaenda naye ndamuperekedza ndobva ndazodzoka zvangu kumba ndobva ndazozorora. Saka nekufamba kwenguva iye akazongoti kwandiri, iwe unoreva kuti iwewe hausi kuzviona here kuti ndiri kukuda? Apa akazonyazotoita zvekundinyenga chaiko. Iniwo mukoma, semunhu ainge agarawo kwezvimwedzi zvakati ndisina kumbogara ndasangana nemunhukadzi, ndakabva ndangoona kuti apa dzainge dzawira mutswanda. Zuva rekutanga takangoita zvedu takamira, ndakati ndamuperekedza, iye akabva ati vanhu vachiri vakamuka kuti tinge tichipinda tose mugedhi hazviiti. Saka takabva tazongotsvakawo painge paine rimwe zimuti, painge paine zirima, ndokubva tangonomira kuseri kwezimuti riya ndokubva tatoita bonde takadaro takamira. Apa hapana kana kumbogara pashandiswa kana dziviriro or anything. Nekufamba kwenguva mukoma, dzimwe nguva aikwanisa kungonyepedzera sekunge asara achiona TV, tobva tatopinda mujira, tobva tatotanga kutoita bonde zvedu.
musi wandakazonzwa vatete vangu vachimunyeya mukoma ndakaita sekunge ndichamhanya ndonozvisungirira. Dzainge dzingori nyaya dzavainge vachingotaura apa vainge vachitotsiura vana vavo vainge vaine umwe mwana wavo musikana uyo ainge aine musikanzwa, aiwanzokuita musikanzwa yevakomana. Saka mukunomutsiura vakabva vangoti iwewe kana ukaramba uchitamba nevakomana kudai handiti unoziva kuti my name hidden vava kutonwa mapiritsi echirwere. Zvabva vati saka uri kuda kuti utange kunwa mapiritsi echirwere at such a young age here mukoma. Zvinhu zvekuti pandakazvinzwa zvinhu izvi ndakabva ndanzwa hana yangu ichirova, ndikati vatete vari kumbozama kuda kuti kudii apa kuti ndirambe ndichingokweshena vatete about nyaya iyi. Ndakabva ndaona kuti zvaisaita, zvaibva zvazomakisa kuti inini there is something that was going on. Handina kana kuzombogara ndawana zororo apa kana foni chaiyo yekuti ndinge ndichitaura naye mukadzi uyu ndainge ndisitomborina. Ndakazotomirira zuva raakazouya kuzoona mamovies, ndipo pandakabva ndazomutaimira kuzosvika paya paakazoti ndinge ndichimuperekedza. Ndikabva ndazomubvunza ndikati naiwe ko ichokwadi here kuti unonwa mapiritsi? Akabva angoti ko wakaudzwa nani izvozvo? Ndikabva ndati chingondipindura mukoma, chokwadi chakaramba kubuda, haana kana kumbogara andipa hongu kana kuti kwete. Ende chinondirwadza ndechekuti iniwo handizivi kuti mukadzi uyu ndainge ndanyanya kumuchiva zvakadii, even though ainge ari munakwe zvake, but it was just wrong kuti apa ndaziva kuti munhu uyu ari pachirongwa ndakangoramba ndichingodanana naye tichingorara tose pasina kana dziviriro. Then apa ndaizoti kana ndazoenda kumusha mudzimai wangu futi ndaingosangana naye futi pasina kana dziviriro. Wangu mudzimai ndiye akazotanga kurwara. Ndakazongonzwa call yava kupinda kuna vatete vachiudzwa ivo kuti mudzimai wangu ainge ari very serious, ainge achirwara. By the time yatakazoenda kunomutora mukoma, mudzimai wangu ainge aita kuluza weight, ainge ari mugiant but akaluza weight within a couple of weeks. Munhu ainge atoluza weight, ndokubva tazomuendesa kuchipatara. Vakabva vati havangamurapi first vasina kumutesta. Pakuzonomutesta paya ndokubva atobatwa kuti ane chirwere, and it was automatic kuti iye kana abatwa nechirwere neniwo ndaitoti ndinge ndichitobatwawo nacho chirwere. Iniwo mukoma ndakabva ndangopretenda sekunge hapana kana zvandainge ndichimboziva kuti chirwere ichi chakabva nekupi. Nyaya iyi yakanetsa mukoma nashe, vanhu vachingotemeseka musoro kuti asi ko chirwere ichi chabva nepi, because iye mudzimai wangu munhu aizivikanwa kuti ainge ari honest, but nekuda kwekuti ndiye akazotanga kurwara vanhu vainge vachingoti zvimwe kuda munhu ainge aine secret boyfriends zvake. Nanhasi uno mudzimai wangu anogara achingoitaura nyaya iyi kuti asi chirwere chakapinda naniko mumba. Iniwo mukoma ndinobva ndangoplaya a fool, ndobva ndaita sekunge pasina kana chandinomboziva, asi ndangouyawo kuti ndinge ndichingokonfesawo izvi zvandakaita zvakazokonzeresa kuti ndinge ndichizoinfecta mudzimai wangu nekuda kweruchiva. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Hanzi nekuda kweruchiva ndakabva ndazonotora chirwere kunze. Mushure mekunge ndaita kumbo mumba kumbo panze, ndokubva ndazotapurirawo mudzimai wangu. Zvakangoma zvoveduwe. Can you if you want to share your own confession kana your own experience zvakaitika kwauri uchizosvikawo paku find out kuti wava kurarama uine chirwere, you can come to my inbox. Nekuti vazhinji vanobva vazongonyarara vachishayawo kana wekuudza. So on this platform, platform yekuti munge muchifeel free kana muine nyaya dzinenge dzakakurwadzai, you can come and you can share with me your own story. Muchitiudzawo kuti on your own side chii chakaitika kuzosvikawo muchizobatirawo chirwere, and what did you feel at that time apo pamakaendawo kunotestwa muchizoudzwa kunzi mabatwa nechirwere. Zvinokwanisa kuzobatsirawo umwe munhu anenge ari in that same situation. Zvakangoma zvoveduwe. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so.
hanzi makadii zvenyu mukomanashi, ndinokumbirawo kuti munge muchindipostirawo nyaya yangu makavikawo chitupa changu. Inini mukomanashi ndiri mudzimai ane makore ekuberekwa. Mukoma kubva ndichiri kuchikoro ndiri munhu wekuti ndakasangana nema-challenges ekuti ndainge ndichingobhuliwa kuchikoro nekuda kwebody structure yangu. Saka from grade 6 chaiyo kuzonosvika ndichizosvika grade 7 mukoma, nekuda kwekuti ndainge ndiine muviri muhombe, saka mazamu angu akagara atongokura ari mahombe. By the time yandakazopinda muform 1 form 2 ainge atokura mukoma zvekuti vanhu vaindibhula vachitongoti dairy milk nekuda kwekuti ndainge ndiine mazamu akakura. And body structure yangu, kunyanya mashamwari angu vasikana vaitogara vachingondinyeya, ndobva ndazofind out kuti vanhu vanga vachindinyeya nekuda kwestructure yangu, because vanhu vazhinji vainge vachingoti ndiri shapeless. Saka zvakabva zvazondiafecta zvekuti ndakabva ndava munhu uya wekuti ndaingozvigarira ndiri ndoga. Kunyange ndiine mashamwari ndainge ndava kuziva kuti madzishamwari angu vanongoshamwaridzana neni nekuda kwekuti ivo vanenge vachida kungofila better, because munhu wose aingozviziva kuti kana ainini iye anenge ari far much better than inini. Naizvozvo mukoma ndakabva ndazotanga kuita mamwe madecisions ainge ari very wrong in my life. Ndakabva ndazotanga kudanana neumwe mukomana uyu wandakatanga kudanana naye haasi munhu wekuti ndingatoti munhu aida zvekundiroora, but inini ndini ndainge ndichitongodawo kuti ndinge ndichinzi ndine mukomana, munhu wekuti aingozviswerera mustreet vachingozvisvutira fodya dzavo, asingaende kubasa, asingaite sei, pasina kana nguva mukoma. Iye akabva andimitisa, akati andimitisa kudaro ndikabva ndazombonogara pamba pavo, but ndakangogara pamba pavo kwemazuva mashomanana. Ndikabva ndaona kuti situation yainge iri pamba pavo yainge isingaiti. Pamba ipapo paifiwa nenzara, vanhu vaikwanisa kuswera vasina kana chavambodya usiku. Vanhu vaitokwanisa kana kutongorara zvavo vatongonwa mvura kana kungokanga maputi, vanhu vobva vatodya. Apa ndainge ndakazvitakura, ndikabva ndaona kuti situation iyi yainge isingaiti. Mama ndokubva vanditi dzoka zvako, but baba vangu he was so disappointed in me, asi zvekuzviita painge pasina. I was so much disturbed in my mind nekuda kwebullying iyo yandainge ndakaitwa kuchikoro, zvekuti ndainge ndava kusatombozviona sekunge ndiri munhu. Anything chakashata chaiitika kwandiri ndaingoti I deserve it because of my body structure, plus nekungokura ndichingoudzwawo nevamwe vana kuti inini I am so ugly. Saka zvainge zvakangondipa lack of confidence izvozvo. Then ndakati ndabatira pamuviri kudaro, ndikabva ndazongotanga kungodana nawo nevamwe varume vakasiyana siyana, ndivo vaizotondibatsirawo vachingondipawo zvimari. Then amai vangu ndipo pavakabva vazoshayika. Amai vakati vashaika mukoma, amai ndingangoti she was the breadwinner. Mushure mekunge amai vashaika, zvinhu zvikabva zvazonyanyisa kutiomera. Baba vainge vava kusanyatsokukwanisa kushanda, even though kwainge kuini kwavainge vachiendawo vachinoita mapeace jobs. Kana ari sebrother yangu ameno zvaingoitika kwaari, munhu wekuti ainge asingade kushanda achingoita like usimbe. So aingoti kana akawana basa ongoshanda, kana akangowana mari obva atoti achakwanise kuramba achingoshanda. Upenyu mukoma wakasvika pakundiomera, kusvika ndazozvara mwana wangu upenyu hwainge hwakandiomera. Ndipo pandakabva ndazojoina nawo nevamwe vakadzi avo vainge vachiitawo zvekutengesa miviri yavo. Ndakati ndava kutengesa miviri yavo, still ndaingosangana nema-challenges iwawo, zvekutiwo vamwe varume vanenge vachiti kana akada kukukecha obva azongosvika pakukushora nekuda kwebody structure yangu, obva azosarudza vamwewo vanenge vari padhuze newe, vamwe vakadzi vaunenge wakamira navo. Saka ndakangoramba ndiri munhu wekuti bullying iyo yandainge ndakafesa kuchikoro, ndakangoramba ndichingosangana nayo bullying iyi. Ndakazosvika pakuita mwana wangu wechinumber 2 uyo wandisingazivi baba wake. Mwana uyu ndakangomuitawo panguva iyoyo yandainge ndichiita zvechihure izvozvo. Then mukoma zvakazoitika ndezvekuti ndakazosvika pakuneta, munoziva kuneta nekufunga kuneta
nekuti ndiri kurarama kungonzwa kuti ndaneta mupfungwa dzangu. Ndakati ndasvika pastage iyoyo mukoma ndokubva ndazombobva pamba. Ndakangobuda pamba ndisingazivi kuti ndiri kunanga kupi. Apa ndainge ndava kutozviudza kuti kunyangwe ndikarohwa nemotikari it will be fine. Mukunofamba muya ndipo pandakabva ndazosangana nevamwe gogo avo vakabva vazondibvunza kuti ndainge ndakananga kupi. Gogo ava vakati vandibvunza kudaro ndikabva ndati handisi kuziva gogo kuti ndikuda kunyatsokuenda kupi chaizvo. Ivo gogo ava vakabva vati ndagara ndazvinzwa kuti iwewe kwauri kuenda uko hakuna kana chakanaka chinonobudako. Ndazvifila kuti uri kuda kuenda kunozviuraya. Saka gogo ava vakabva vanditi ivo vainge vachiita zvekubatsira vakabva vati handei kumba kwangu tinodzinga mhepo iyo iripo pauri. Saka ndakazoti ndava kubatsirwa nagogo ava ndokubva ndazovabvunza kuti naigogo ko kana munhu uchida kuita mari unombozvifambisa sei? Ndinokwanisawo here kutengesa any body part yangu? Because ndaingonzwa vanhu vachingonzi vaiti kana vaurawa vobva vazoremoviwa maparts avo. Saka ndainge ndichitongobvunzawo kuti hapana here body part yangu yandingatengesa. Gogo vaya vakabva vaseka vakabva vati izvezvizvi kana ndikabvisa any body part yako pane paungazoramba uchirarama here? Munhu anobviswa mabody part iye haazokwanise kuenjoya mari iyo inozogadzirwa mushure mekunge iye achekereswa. Izvozvo zvinotoitirwa umwe munhu anenge achida kuzoenjoya mari yacho, not uyo anenge abviswa mabody parts pamuviri wake. Ndikati zvinoko handikwanise here kana kutengesa kunyangwe chibereko changu, kunyangwe ziso chairo gogo? Ivo vakabva vati chibereko munhukadzi anokwanisa kutengesa chibereko because chibereko chakakosha, sezvo chibereko chichichengetedza upenyu kusvika mwana azokura anenge akangochengetedzwa muchibereko. Saka chibereko chakakosha chaizvo kune n'anga dzinoita zvekurombesa. Ndikabva ndati chindirakidzai naigogoka kune n'anga dzacho idzo dzinokwanisa kuzotenga chibereko changu. Gogo ava vakabva vazoti vainge vaina sahwira wavo, but sahwira wavo uyo ainge achigara kunze kwenyika. Vakabva vati ndaikwanisa kuti paanenge azodzoka sahwira uyu then ndobva ndazodzoka kumba kwavo. At that time mukoma kunyange foni chaiyo ndainge ndisitomborina kana communication yekuti gogo ava vaikwanisa kuzondiudza kuti n'anga iyi sahwira wavo yainge yadzoka muno munyika. Ndakabva ndati zvino gogo handina kana mari yekuti ndinge ndichizodzoka ndichikupai. Gogo ava vakabva vazoti kwandiri kana ndichida ndaikwanisa kuzovashandira. So ndiko kuzototanga kuzoshanda kwandakazoita. Ndakabva ndazotanga kushanda pamba pen'anga iyoyo ndichingoitawo mabasa akasiyana siyana sezvo painge pari pamba pekuti paigara pakazara vanhu, saka paida kugara pachingobikwa. Saka inini ndini ndainge ndava kubatsirana neumwewo musikana wavo uyo ainge agara achingovashandira. Mukoma zvinhu zvangu zvikabva zvatotanga kutoendeka. Chikafu vaindipa kunyangwe kumba mukoma zvinhu zvainge zvava kutokwanisa kutosununguka. Chikafu chainge chava kutogara chirimowo mumba. Zvadaro mukoma sahwira wavo uya akabva azouya. Ndikabva ndazopindudzwa mumatare naye sahwira wacho. Iye akabva angondibvunza mubvunzo wekuti iwewe wati uri kuda kuchekeresa chibereko chako? Ndikabva ndati hongu. Then akabva azoti kwandiri iwewe kuti unge uchichekeresa chibereko chako, girazi iri riri kuramba riri kuti hazvichagoneki kuti unge uchichekeresa chibereko. Ndikabva ndati ko indava sekuru? Girazi renyu riri kuti inini hazvichaite kuti ndinge ndichizochekeresa chibereko changu, zvikanzi nekuda kwekuti chibereko chako chakambotakura vana, saka hazvichagoneki kuti iwewe unge uchizochekeresa chibereko chako nekuda kwekuti chibereko chako chakambotakura vana before. Mukoma ndakabva ndatoona kutoti this was the end of the road. Zvadaro n'anga iya yakabva yazoti kwandiri asi kana uchida kudeura ropa unokwanisa kuzoita mari. Ndakabva ndati ropa iri rinenge richideurwa rinenge riri rani? N'anga iya yakabva yazoti kwandiri girazi iri ndiro richazotiudza kuti ropa raunofanira kuti unge uchizodeura iwewe iropa rani. Mukoma ndakabva ndazonzi ndinge ndichizosimuka ndiuye kuzopfugama pedo navo ivo sekuru ava
pavainge vakagara vakabva vati ndaifanira kuti ndinge ndichizopfugamawo ndokubva vazondirakidza girazi riya. Vakabva vanditi ita sekunge unotswinya pakati pegirazi iri. Ndakabva ndazotswinya pakati pegirazi riya, then ndokubva ndazoona kuti munhu ainge abuda pagirazi apa vainge vari baba vangu. Baba vangu vakabuda pagirazi paya mukoma. Ndikabva ndati zvino zvapabuda baba vangu zvinorevei? Then n'anga iya ndokubva yazonditi zvinorevera kuti munhu ari kufanira kuti ange achizochekereswa ndivo baba vako ava, ndivo vauri kufanira kuti unge uchizoteura ropa ravo. Mukoma ndakarwadziwa, but semunhu ainge anyanyisa kutambura apa ndichidawo upenyu hwakanaka, ndakabva ndazongoona kuti there was no returning back. Ndokubva ndangoti sekuru itai zvamunofanira kuti munge muchiita. Ndakabva ndazopiwa mishonga iyi ndakabva ndanzi ndaifanira kuti ndinge ndichizodzokera nayo. Ndobva ndazobuda pakati pawo usiku ndobva ndazocherera mishonga iyi. Ndaifanira kuti ndinge ndichicherera panzvimbo 4 dzakasiyana, but muyadi ndakazoti vanhu vose varara paya. Ndokubva ndazomuka zvangu ndikabva ndazotanga kucherera mishonga iya. Mushure mekunge ndacherera mishonga iyi mukoma, ndokubva baba vangu vazotanga kurwara. Baba vangu vakangorwara, vainge vachinzwa mabayo, havana kumborwara kwenguva refu. Ndokubva vazoshayika baba vangu. Mushure mekunge vashayika, ndingangoti ndakararama kuda kwe15 years. Mushure mekunge zvinhu izvi zvaitika, upenyu hwangu wainge wava kutoendeka mukoma. Nanhasi ndichigerepo pamba pevabereki, but ndakasvika pakurinovheta imba yevabereki koma. Mushure mekunge ndaita mhiko idzi, ndakabva ndatanga kurarama upenyu hwekuti ndaingokaruka ndaita mari, like kungoita ka small deal kadiki diki chaiko. Ndaibva ndatoita mari inenge iine mumvuri. Apa ndiri kutaura like kungonohodha mafriziti ndichinotengesa, pakuzonodzoka paya pakunoverenga mari yacho haipere kuverengeka. Ndokutanga kwangu kuita mari. Ndikabva ndazotanga kuita maflea markets nemashopu anotengesawo macellphones andinawo mutauni imomo nemamwe magadgets andinohodhawo kunyika dzakasiyana siyana. Then mukoma zvinhu izvi zvakaitika for 15 years. Mushure mekunge baba vangu vazoshayika ndipo pandakatanga kuita mari. Saka zvinhu izvi pane pazvakazotanga kuita slow down, ndingati gore rechi15 mushure mekunge ndaita mari. Zvinhu izvi ndo pazvakatanga kuita slow down zvekuti ndaikwanisa kutopedza mwedzi wose ndisina kana kumbogara ndabata kana $1 chairo. Ndakabva ndati kochiko chiri kuitika apa? N'anga iya kuti ndinge ndichiva in communication nayo, ndakabva ndatadza kuva in communication nayo because pandakarombeswa ipapo mukoma nezera rangu, zvinhu zvekuti handina kana kumbogara ndazviisa mumusoro zvakanyanyisa. Ende koko vaya avo vandainge ndakamboshandira vainge vakasofa kudharadhara. Saka ndakati zvinhu izvi zvava kutanga kundinetsa, as in ndainge ndava kusakwanisa kuwana mari yakanaka in time. Ndakabva ndazotanga kufambawo zvangu ndichiendawo kune n'anga dzakasiyana siyana. Ndakati ndafamba kudaro, pane imwe n'anga iyo yandakazotaura nayo yakabva yazondiudza kuti mishonga iyi yandainge ndakabatiswa yainge yava kuda kuti inge ichidzoserwa kumuridzi wayo, ende zvekare mishonga iyi yainge yaexpire, saka yainge yava pedyo nekupanduka. N'anga iyi yakabva yati kwandiri there was a risk yekuti munhu uyu nekuda kwekuti mishonga iyi yainge isisina simba, saka n'anga iyoyo yaikwanisa kuzoramba mishonga iyi. Saka ndakabva ndazotanga kutsvaka n'anga iyi kuzosvika ndichizowana mafone numbers ayo. N'anga iyi at that time yainge ichiri kugara kuSouth Africa. Then ndokubva ndazodriver ndikabva ndazoenda kuSouth Africa kuti ndinge ndichinotaura navo sekuru ava. Ndakati ndasvika pamba pavo, ndakaona kuti panapa vanhu vainge vasingatombodi nezvangu. Dai kuri kunzi ndainge ndisina mishonga yandainge ndiinayo, sekuru ava vangadai vakatonditsvakira kana vanhu vekuti vange vachindiponda, but vakatongoona kuti munhu uyu sezvo aine zvinhu izvi zviri kuda kuzomupandukira, there is no need yekuti ndinge ndichimutsvakira munhu wekuti anozomuponda. Sekuru ava ndakataura navo. Sekuru ava ndokubva vazoti kwandiri, aiwa zvainge zvisingagoneki kuti
mishonga iyi vange vachiigamuchira, because inini ndaifanira kuti ndakauya nayo kudhara mishonga iyi isati yandipandukira. At that time koma pavainge vachitaura zvekupanduka, ndainge ndisati ndaziva kuti chii chinonzi kupanduka kwechikwambo uye zvine maeffects akaita sei. Ndakabva ndaona kuti sekuru ava sezvo vainge varamba kuti vange vachigamuchira zvinhu zvavo izvi, ndakabva ndazodzoka zvangu kuzimu, ndikabva ndati rekedza ndinge ndichingokontinya nen'anga iyo yainge yava kundibatsira. Saka n'anga iyi yakabva yati chikwambo ichi tinokwanisa kuchitonhodza kuti chisaramba chichingokushungurudza, because icho simba rekuti chinge chichikuwanira mari hachisisina zvachose. Chachava kutongogona ndechekuti chinenge chava kutongoda kukukuvadzira vana kana kutokukuvadzira hama, zvekare nekukuvadza iwewe, zvokuti chinozosiya chakuremadza kuti chinge chichizopedza shungu dzekuti chakakushandira for more than 15 years chichingokuitisa mari. Saka mukoma zvakazoitika ndezvekuti n'anga iya yakabva yazoti taikwanisa kutora shungu dzechikwambo ichi, shungu idzodzo tobva tazodziisa pahanzvadzi yangu. Ndakabva ndati itai zvamunokwanisa sekuru kuti mukwanise kudzikamisa shungu dzechikwambo ichi. Ndozvavakabva vazoita sekuru vaya, vakabva vazoita mhiko dzavo. Mushure mekunge vaita mhiko dzavo mukoma, ndakabva ndaona imwe nyanga yakabuda mudumbu mangu. Nyanga iyi handizivi kuti yainge yakagara seiko mudumbu mangu, because yainge yakakurisisa. Munoona zviya zvakaita nyanga dzenzou, ndo nyanga iyoyo yakaburitswa mudumbu mangu umu nasekuru ivavo avo vainge vava kundibatsira. Then nyanga iyi vakabva vazobuda nayo panze, vakabva vazoikanda. Nyanga iyi yakaita zvekubhururuka mukoma. Then chandainge ndisina kuziva ipapo ndechekuti nyanga iyi ichizosara ichizobhururuka ichienda kwayainge ichienda, yainge ichitoenda kunobaya hanzvadzi yangu. Koma ndakazoti ndapedza matare asekuru ava, then ndakabva ndazobatidza foni yangu. Ndichinobatidza foni ndokubva ndaona mamessages akawanda ainge achibva kumuroora wangu, ainge achingoti tete please mhanyai uyai kuno zvinhu hazvina kumira zvakanaka. Ndakabva ndadhiraivha ndichibva kumba kwasekuru vaya ndakananga kumba kwemuroora wangu. Ndokubva ndasvika ndikaona kuti zvinhu zvainge zvisitomborina kumira zvakanaka. Hanzvadzi yangu yainge yava kutanga kupenga. Ndakabva ndabvunza muroora wangu ndikabva ndati nhai muroora, chii chiri kuitika? Iye akabva ati hanzi baba name Eden vanga vakagara panze apa vachikanika bhasikoro ravo, ndokubva vangotanga kuridza mhere. Hanzi ivo vainge vachiti vainge vabayiwa nenyanga mumusoro. Hanzi nyanga iyi yakangodonha ichibva mudenga ikabva yavatema apa panova apa. Hanzi ndipo pavakabva vazotanga kutaura zvinhu zvisinganzwisisiki. Lucky enough varume vainge varipo vakabva vakasika kufunga, ndokubva vazovabata iyo hanzvadzi yangu iyi, vakabva vazoibata ndokubva vazoisungirira mushure mekuona kutoti munhu uyu ainge ava kutotanga kutopenga. Ndakabva ndabvunza muroora kuti zvino zvaava kutopenga kudai so uchiri kuda kugara naye here? Iye muroora wangu akambotanga akashinga. Ndikabva ndazovatora tikabva tazotanga kugara tose pamba pevabereki apo pandigere, asi iye akazosvika pakuremerwa ndokubva azongotiza. Pari zvino ndakanzwa kuti ariko kuJoni uko kwaari kugara, inini ndigere nehanzvadzi yangu nevana vangu. Vake vana akabva azovatora ndokubva azovaendesa kuna amai vake. Nanhasi uno hanzvadzi yangu inopenga, ende kupenga kwose uko kwairi kuita inhawo yekuti kusaidi rangu ndinotoona sekunge zvinhu zviri right, because zvinonditonhodzera moto uyo wandakazvibatidzira. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vahanzvadzi vedu as a WhatsApp voice note. Zvakangoma hazvo veduwe, hanzi izvi zvinondibatsira uye zvinonditonhodzera moto uyo wandakazvibatidzira. Please ngatizamei kutaura navo vahanzvadzi vedu ava mucomment section.